Tinokupai nhau dziri kuitika mumatunhu amugere. Tiripo tauyawo muvhileji menyu munomu nenyaya ya Ernest na mwachanonzi na Isaac Sindura. Tiri kunzwisisawo kuti imimi mune chikamu chamakaona pane zvaitika pavakomana ava zvichienderana nekupondwa kwakaitwa mukomana uyu wekwapiri. Handizi first name yake munoiziva? Amuizera Simba Piri. Imimi zita renyu rezere ndiani? Ranzi Kasoro. Mungataura tiri muvillage ipi? Village 9. Village 9. Sanye Village 9. Tinotenda nekutiwanisa mukana kuti titaure nemi baba Kasoro. Nyaya yevakomana ava kunzwisisa kwenyu yakafamba sei nemaonero amakaita ini? Zvakaita waiwa musi usiku wechina. Nguva dzakumai past 11 usiku. Takarara ndokunzwa mhirizhonga. Tanzwa mhirizhonga ndo pandakamuka. Akati zvinizvi pane vanhu vari kurwisisana. Saka ndamuka ndakaenda pamusha pachiridza. Asi pandakasvika ipapo takatosvikidzana, takatowanda nemamwe madzimai nemumwe anoitwa Shereni wepa next door ipo paya. Tasvika paye takaona mukomana uyu achirwiswa Simba. Tasvika paye Shereni ndiye akazotora badza rakanga ratorwa mumba na Ernest achiti ndoda kupedzesa munhu. Ani manje? Ernest. Saka Shereni akavhikirira kuvhikirira. Ini semunhu wandaka ndisingazive kuti Simba wacho akaita sei. Mukomana uyu akakwanisa kuwana mukana wekutiza. Atiza akapinda nepadzimba dziri apa ndedzimunin'ina wangu. Pakutiza akateerwa na Isaac Sindura. Asvika padzasi apa pano padhuzuza. Akanhonga chidhina ndobva murova. Paakadaidzira iye kuti akamurova pai? Akamurova panzeve kunokuraiti kaibuda ropa. Saka paakadaidzira kuti adona ndo patakaenda ipapo takatiwa ndi kundoona kuti munhu akunzi adona aita sei. Takasvika paya apa Isaac uyo akamubata achimumutsa, asi munhu uyu akanga asisakwanise kudaira kana kutaura, achiiswa mvura mumusoro. Pakaita nguva takatarisa munhu uyu, asi chimiro chakachiripo chakachiti chokuti kuratidza kuti munhu uyu upenyu haasisina, ashayika. Ndo pakanzi iwe chitakura munhu uyu akwanise kuwana rubatsiro bvisai munhu uyu ipapo. Saka tabva ipapo takamusiya anaye ane vakomana vaviri vechidiki. Ndobva atakura munhu uya. Atakura munhu uyu akasvika pamberi apo, takusvika pamatakishop ndobva amusiya vamiradzisa pasi murodhi. Akabva kuno kwakatakurwa. Akatakurwa. Wasvika ipapo vakamusiya vakamira. Ini ndo pandakabuda ndakamira apa pano pamba vakati katai mukamira vakomana ava pakanyanya. Ndo pandakapinda nopai, handina kutaura navo, ndakasvika ndakangoti mirei ndakavatarisa. Ivo kana kuti vaifunga kuti achamuka here kana kuti chii chichaitika. Ndadarika ipapo ndakabva ndananga kumba kwa Sabhuku nguva iyoyo. Ndakasvika kunokera Sabhuku wangu akarara. Sabhuku akamuka ndakati munhu arohwa uko anoda kukwanisa kukurumidza kuwana rubatsiro. Pakaita 1 hour kana kuti 2 hours ndione pane upenyu. Takadzoka naSabhuku takasvika takamira, takaona munhu uye asipa.
munhu anga ari apa. Saka ivo vatora munhu uye vamuisa muno imwe shopu isingashandi, vachibva vangoenda vasiya vavhara dhoo. Saka takamira ipapo takanzwa mashoni mushopu mweyo, umu munofanira kuva mune munhu. Takavhura dhoo riye ndokuvheneka netochi toona munhu arimo ari kukamuka. Sabhuku vakati ini ndakaenda kutora baba wacho. Vakaenda kumba kwendokuya nababa womukomana iyeyo naIsaac uye chibva vauya. Pane watakati naye akabva afonera mota imo muno muraini muno kuti kasika uye utore munhu ari pana apa, kasika. Mukomana uye akabva uya nemota. Ndopatakati iwe Isaac munoranga kuti akauya nemota ndiani? Ndi Wildrek anogara muno. Wildrek mudepo. Saka panguva ndopatakati iwe pinda utore munhu muise mota. Ndiani wamaita atore munhu? Isaac. Saka pane madzimai vakanga varipo vakamunyatsa mutaura kuti iwewe pinda utore munhu muende naye kuchipatara iwewe, nekuti iwewe ndiwe une statement yemunhu upi uyu. Ndimi manga muchinetsana nemunhu uyu, saka iwewe pinda uende naye kuchipatara. Ndopakapinda motokari nemunhu uya vachibva vaenda kuchipatara. Saka Zofa watakati naye akabva afona kumberi kuhama dzemunhu iyeyo kuti chigarai munzira, kune mota iri kuuya kuna mbuya, kune mota iri kuuya, mogarira mota iyoyo ina simba, arohwa zvakanyanya. Saka zvakaita saizvozvo vakabva vasvika kugarira mota iyoyo vachibva vaenda vese kushamba kuchipatara. Saka vaenda kushamba kuchipatara, uyu akubvunzwa nevaye vaibatsiridza vaya hama dziya kuchipatara. Akasvika kutaura kuti inini ndangobatsirawo, ndanzi ndibatsirewo kuuya nemunhu upi uyu. Asi shoko rakanga ratosvika kuti munhu iyeyo ndiye mumwe aita zvipi, aita izvo. Akapinda mumota mati ndiani zita? Isaac Sindura. Apa anga aina Ernest. Ernest akanga ari kunokumba. Akaenda na Wildrek mudepo. Anova muridzi wemota. Asi sekuonawo imimi se-eyewitness, ndeu iyi yakanga ichinzi vari kurwira chii? Paitaurwa nyaya yekuti kumashure kwese uku kuti vazotorana kuti hande kumba undodya sadza, vaitamba makasa. Aive nemari mukati here makasa? Zvimari vaitaura nyaya dzemari, ndo pakatangira ndeu iyi. Ndeu iyoyo vachitorana kuti hande undodya sadza. Saka pandeu iyoyo tisati tasvika pamba pavo madeko iwayo, zvairakidza kuti munhu uyu vakanga takazosvika zvedu vakanga vamurova zvakanyanya. Kutiza kwaakaita iropa rakanga richiri kupisa. Iropa rakanga riri kupisa, asi munhu uyu akanga atokuvara. Uyu akazotera kuti amurove nechidhinda kwakanga kwakutopedzisa. Wechidhina ndiwo mati ndiye Isaac Sindura. Iyewo zvekare Ernest vachasvika ipapo pakanga pawira munhu uyu, akasvika kutondomurova bhutsu. Akasvika kumukava nebhutsu achiti achingotaurawo zvaaitaura ipapo. Makanzwa mashoko ekuti aingotaura kunhau yekuti iwewe wanga wakutora mari yangu chichi mapaona. Ndo pane nguva here nyaya yemakasi ichiitika muno muVillage 9 kuratidza kuti unotori mutambo unoitika nguva nenguva kana vanhu vaona nguva yekuutamba? Inini nhau
ongorora nyaya dzemakasa akashoma zvangu kuti asi vanhu ava vanorakidza kuti mutambo wavo wavanotamba pachikwata chavo zvekuti haisi nyaya nyowani kunyange kuna Simba wacho, haisi nyaya nyowani kumufi uyu musino zvaanga agara ari mazviriwo. Munhu anototambawo makasa. Muchisvika angati tarise nyaya yemainjuries, muchisvika pavakanga vamukuvadza ipapo, pane maronda makakwanisa kuona here pamukomana uyo asati ashaya? Pamukomana uyo asati adonha uko akanga asina maronda aioneka, asi aibuda ropa mukanwa nenzeve yekuraiti. Akanga asingataure zviye zvokuti kana kuti asi mafemero aiita aitofema zviye zvokurakidza kuti munhu aitokamuka mweya. Zvinoita kuti munhu kana akarwara chaizvo akuda kurosa, ane mweya uye unenge uchitokamuka zvamunonzwa. Kusvika mahours emunhu ekukamuka mweya iwoyo obva angozorora. Ndo zvaaitoita. Unoziva kuti panga paarohwa zvakanyanyisa. Akanga arohwa zvakanyanyisa. Hachisi chidhina ichi chakazokandwa nouyu chakauraya munhu. Chakapedzisa zvacho, asi mukomana uyu akatanga kurohwa. Musati masvika uyu? Tisati tasvika. Makatozongwana ato neropa riri kubuda mumhuno nemunzeve? Paakazodonha parao takumuvheneka netochi. Pane semunhu akazinga aripo akazondodaidzawo sabhuku, vakomana ava Isaac na Ernest, pane pavakambotaurawo here kuti zvatikanganisira chari chaizvo ndezvipi? Panyaya yavaitaura vaiti tanga tichitamba makasa, saka ndokubva ndamudya mari ndo kumuti shamwari hande undodya sadza une nzara. Saka tapedza kudya sadza akakumbira $5 kuti shamwari wandidye ndipowo $5. Hanzi pandakabudisa chikwama ndichimupa $5, ndo paakatanga kuda kubvuta chikwama chiye. Simba ndiye anga adyiwa sekutaura kwavo. Sekutaura kwavo iyo, nokuti iye zvine Simba hasipo kuti azvimiririre. Saka pakubvuta mariye vanoti ndo pavakatanga kuzonetsana kuti uyu azodaidzira kuti kuno mbavha nezhowe ratakanzwa kuti timusi. Aidedzera ndiani? Ernest. Asi pairakidza kuti kana dai aidaidzira zvake, asi munhu vakanga vamurohwa. Zvinhu zvakadai zvingadzivirike sei munharaunda ino yeVillage 9 Masanyi? Ndinoona sekuti iyo njuga iyoyo, makasa iwayo anodambudziko. Kudhakwa, kusvuta zvinodhaka kunokonzeresa zvivindi zvokusvika kuti vanhu vasvike pakuuraya munhu. Zvati zvamboitika here muVillage 9? MuVillage 9 izvi ndezve kutanga imo muno tikagara muVillage, ndezve kutanga izvozvi zvakanangana nenyaya yemakasa. Nemakasa iwayo. Makambowana mukana here wokutaura nemhuri yazvarwa Simba muchakabva? Wandakataura naye ni mukoma wake, nokuti taenda kushamba nemapurisa ndichitopa umboo maonero andakaita takasvikosanganidzana nemukoma wa Simba nemudzimai wake. Tichitaura naye tichimurondedzera kuti zvinhu zvakafamba zvakadai. Muchiri kurangarira zita rake? Mukoma wacho zvezita hamuna kuzozvibata? Handina kuzosvika pakuti ndizvibate kana kuti. Vari kubatikana zvakadi hama dzaSimba?
kubatikana vanako zvakanyanya chaizvo zvokuti vari kutoshaya zvokuita nokuti vaiti asiya mudzimai anopa muviri vachitaura ipapo. Tichitaura pane munhu akafona kuti Simba uyu aive zuva raakauya kuno racho akatora 1000 mumba ya pamari yaida kutenga tudu bike, vachiti mari iyoyo imari yaive nayo muhomwe dzake, vachiti semunhu aitengesa mafoni, mamwe mafoni haasi kuoneka. Zvichireva kuti pane kunenedzera kuti pamwe pandewo apa panosanganisira kuti mari yakanga achinayo here kana kuti yakadyiwa pamakasa ipapa. Pane pakudaidzira uko kuita chowe anofanira kuva hama dzacho dzinotofungira kuti akabvutirwa, akatotorerwa mari, iye ndiye akatorerwa mari. Kana dai akadyiwa zvake, asi pacapital yavanotaura iyo zvinorakidza kuti iye akatorerwa mari. Nokuti Ernest akubvunzwa nemapurisa kuti iwe zvaunoti une 700 mari iwewe ukaishanda kupi? Okay. Akati ndakachera mari kumaini kwaKasoro, ini ndakabvunzwa nemapurisa. Akataura kuti hakuna namanhamba emari yakawanda kudaro anotowanika nemunhu, uye vakatombochera gomba ravo rakatoshayawo mari kare, atomboshanda ikoko. Akazotaura mapurisa achiti inini ndinoita mari nokuti ndinotamba njuga, ndotambira kunana Bhindura, ndo zvakakwanisa kutaura. Asi zviri kuenda padhuze nemari iri kunzi ndo yakabva kuna Simba kumba. Zviri kuenda pedyo. Zviri kuenda pedyo. Zviri kuenda pedyo. Asi achitaura kuti ndinayo. Ndi Ernest uyu. Achiti ndinayo ina amai vakachengeta. Ndimakaona zvichiitika mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe. Mashoko angu kumhuri yeZimbabwe inini chandonyanya kutaura ndechekuti zvimwe zvemabasa ekuponda kune vechidiki vasiyane nazvo zvachose. Kutora ropa remunhu kana upenyu hwemunhu kumiita sehuku, nyaya dzekudhakwa kusvuta zvine dhaka zvinokonzeresa kurwisana, misikanzwa, kusateverera vabereki. Ivo vese vari kuita izvozvi nevabereki vavo havatowirirana zvatinoziva isusu takagarisana. Kuminda havaende kana kutumwa rimwe basa, vanhu vanotogara vakatoita magarajizi nevabereki vavo. Zvinhu zvakadai zvinofanira kuti togara pasi sevabereki. Masabhuku edu isusu vanotitaurira patinoita musangano pese, asi mhuri dzedu asiri kuzvigashira kuti vanzwisise mabasa akafanana naiwayo ekuti vanhu vanotya kufamba usiku kana kubuda panze kuita sepane shumba, asi vari vana vatakabereka. Zvinotaiti dai hurumende yanga yapindira vemutemo vatsvaga kuranga nhubu dzakafanana naidzodzo kuti tiwane rusununguko mukurarama. Tinotenda nemashoko amuri kutaura nechichemo chamuri kutotsisa kuhurumende. Vanoonawo pano paSly Media TV, saka muchiona tichiuya kwamuri imi sevabereki vari munharaunda inenge yaitika nyaya yekupondana yakadai yatiri kunzwa kuti imimi sevabereki hamuigamuchiri, uyo muri vanhu vanogara vachitotsiura vana kuti musapinde mazviri. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri dzese dziri mukati menyaya yaSimba iyoyi yaErnest pamwe chete naIsaac. Mashoko angu ekupedzisira kunyanya kumhuri yokwana Simba, tinoti Simba ngaazorore murugare. Kuno vakaita izvi
Mwari vachapindira vachaona zvavanoita nevanhu ivavo. Zvinhu zvinoitika asi zvinenge zvisingade, nokuti izvi hakusi kutonga kwaMwari, nokuti Mwari haana mutongo waakapa muupenyu hwevanhu vaakasika kuti munhu anoita mupondo. Zvino dai vachigara kuti uyu mudzimai wavakasiya akazvitakura, ndiwo zvimwe zvinoshungurudza kuti dai vanga vachengetana nemudzimai uyu, vamunyaradza nemashoko ekurarama kwaachaita kusvika pari nhasi. Nemhuri idzo dzokwashirinzi handina hangu zvakawanda zvandingatsanangure kwavari. Vanhu vandinotoziva kutoti ivo vanotoshushikana noupenyu hwemwana wavo nemhuri yavo. Vanotoshuwira kuti mhuri yavo iite upenyu hwakanaka, isiyane nomabasa akaipa. Handizvione kuti ivo vanozvigachira kupinda mukati mazviri pamusoro pemusikanzwa yevana vavo, yemwana wavo. Vanotonamata, vanaenda kumachechi zvatinoona nemaziso. Zvino naiwayo tinoti aiwa, tinongokumbirisa runyararo mukati mokunge takararama. Kurevana, kutaurirana zvisiri panhau iyi yakaitika. Zvikuru sei kwandiri inini ndichipa umbowo, panotova nemashoko akabuda kuti toda kuona iye anowitinisa wache ari kufambira nyaya dzacho kuwitinisa iyeyo kuti anyure. Zvino mashoko iwayo akatora kundibata chaizvo kuti asi ini ndofarira kusiyirwa chitunha muyadhi mangu. Ndoregedza kaenda kumutsa Sabhuku kuti Sabhuku yaimuone zviri kuitika, kuti ivo vazosvika pakuviga munhu murumu isingashandi, vaida kuti agodimo. Ndo mashoko andinosiya kumhuri yeZimbabwe. Garawo zvakanaka. Tinotenda nemashoko enyu, mataura zvakanaka Fani. Imimi makuwa ayaya ari kubuda nekumhuri dzevakomana vaviri vari kunenedzerwa panguva ino kuti ndo vakaponda simba. Ndo chokwadi ichocho. Kumapurisa makazivisa here mashoko iwaya kuti inini handisisiri safe nekuda kwekupa umbowo kwandiri kuita? Ndichafonera mapurisa kana kuenda ikoko, nokuti zvinhu izvi ndakatozvinzwa nezuro nozeve ndichitsanangurirwa tiri pane imwe function kuti ndo zviri kutotaurika kuti vamwe vari kutopuruma chaizvo kuti wacha anoenda kundowitinisa iyeyo, vakaenda kundopa umbowo, tichavanyudza. Handizive kuti kunyudza kwacho kunyudza kukiita sei. Nekutaura kwamateitawo ipapa masuspect mhuri mbiri dzakaponda simba. Haisi nyaya ingazonetsekana kunzi kungazikanwa kuti ndevanhu vapi vari kunangana neupenyu hwenyu. Isusu tinongoti nyaya ise mumaoko emapurisa, uyewo totiwo Mwari ndiye anochengeta vanhu. Mwari vakuchengetei panguva yakadai, asi muri makwanisa kumira nemhuri yakashayikirwawo zvekare nemukomana, uye nekupa chokwadi, nokuti chokwadi chinonzi ndo chichakusunungura. Tinotenda naizvozvo. Asi kana pane mamwe mashoko amuda kuwedzerawo zvenyu? Aiwa, hapana hapo. Tinotenda. Aiwa, maita basa nenguva yenyu. Maita basa ravo.